Ndokaitimbwe mabuja tauya nokuja konzewe kwanyasi zuwa ruchi24 mwedzi uno waGumiguru, apo nyika yeZambia iri kupemberera makore 60 okuzvitonga kwevanhu vatema, tikuti makorokoto. Ipapo kare Johnson Timba ano mazuva 130 akapfikirwa kubva ipo asungiwa zuwa ruchi18 mwedzi wachikumi pakanyangaritsapo. Tikaiti kunyepe zviri munhau dzanyasi, ZANU-PF vari kureketayo kuti vakataikiwa vanhu vanosvika 197 197 pachirungu kubvira gore rapfuura. Pavanhu ivava pakwai pano magamba onyika akaitiwa magamba onyika vanosvika 5. Pakanyangariwa kunyangariwa chaiko, vari kukwekvetana kamu. Rekai tione kuti zvinopera sei. Ipapa chatonakidza kutotova munangarwa wangu wakatsikitsira pasi, kuringa pasi zvavo hwi kuringa vanhu kana kuringa ipi, wakaringa pasi mazita evanhu vanosvika ivava kuda kusvika 200 ari kudanidziwa naiye Obed Mpofu. Rekai tigoona kuti zvinoperera papi. Kambani yoStarlink yagoisa padandemutande ravo kuti muguta reHarare muchiribe kwaiatengesiwa paye. Ukaona ipapa ndopanobva pakunyepa kuti wakomana ukaona zvadari ndo kwai guta rokutanda pasi rese kuti mwedzi 2 isati yatokwana mazuva 41 badzi watopedza zvese, nzvimbo dzese dzatopera pachiribe paye. Mabuja ndipo unotoona kutoti vanhu vangu wadichiwa naivo ana ekoneti nana neti 1 wavo wachiramba wachindoita mutsepwede isina basa. Tikuramba tichizvitenda, rekai tigoramba tichiringa kuti zvinoperera papi. Asi wakaita kugarira mari wakataya mari, kuno vanhu vakundoenda kuStarlink, munhu wese nyika yese ichapezera yandoenda ikweyo. Rekai tirambe takazviringa izvo. Magweta anoita kodzero dzevanhu Zimbabwe Lawyers for Human Rights watiwo kuisiwa kwakaita kubva kudariro seneti wachiisa kupfuudza pamberi iro kamutemo kaya kanoringa zvemasangano akazvimira ega ni PVO bill pachirungu kwai paribe chisvino. Rekai tione ipapa kuti zvinosvika kupi zvakadani, nokutoti ipapo panenge panyangaritsa gore rino kana zvikadando parinopera papa. Kuno mumwe mubvana wokubulawayo ane makore 35 anonzi Benhilda Chiundura, kwai ari kunzi ndiye munhu akaita kuti pabiwe mari yagobiwa inosvika zviuru 24 $24,000 pachirungu pakabiwa nana gororo akasvika pafekitari inonhadzira simbi. Rekai tizvione izvozvi, tatomirirawo mugwa kuti inopera sei nyaya yacho. Tinenge takandobvura dziso tichindokunyepai kuti zvamira papi. Mapurisa agonenedzehwa kuti vakaita basa wakanopamba munhu kwakumukuba zvakanyanya munhu anoita zvemapato anopikisa hurumende anozikana nezita rokuti General Chidakwa. Wakomana pakaita kunyangariwa, ukaona vhidhiyo yacho ari kunanganidziwa kudari akakubiwa, kukubiwa kusvinu chaiko, nokuti zvichapera sei. Asi paribe chisvino apa, tinoramba takandoringa hedu kuti zvinenge zvimbopera nokupi. Charlton Hwende kureketa kuno haagotosimuka achideedzera kutoti aiwa kwaiva munangarwa wakaireketa zvisvinu pawagoreketa kuti wada kupa vanhu mapepa okuti ivhu rarawo. Ipapa ari kureketa iye achisenzesa zita rokuti title deed, asi iwo wamunangarwa waribe kureketa zvokuti wada kupa vanhu matitle deeds ominda. Vanhu vakanzi vari kupiwa matitle deed kureketa kuno vanhu basi wokuAirport. Unobva wasaya kuti kohokonai kumhanyirira kupembedza iye wamunangarwa paribe chinhu chaari kuita, nokuti zvinyowani baka izvi zvakamboitiwa mumashure mumu kuti taakupa vanhu bva wandoti taakupa vanhu zvapera zvakadano. Kumabhengi wakada kuti endai naro wakati chinoita pachipepa chenyu ichi ndechenyu ichi chinosenza kwamuri hwii kwedu.
kuno rekaiti zvirambe takazviringa ipapo kuti panochisvini ipapo Hwende hino Hwende fayo moyo wacho kuti yakambomira sei kaiti tinoramba takandoringa. Umwe ari kunzi mukuru wechikoro kachikoro kanonzi Ivy Luck anonzi Tafadzwa chikohora. Kwai Tafadzwa yuyu ano makore 30 agonyepera kuti ndichanokunyoresai bvunzo ndonokunyoreserai pachikoro choEris Robins kuvanhu vaanofundzisa pachikoro pachepo. Iye kwaakugwarasha mari, kudya mari yese, kuipura mari yese, kwaakunyepera kunyepera wapwere kuti wanyoresa, achitotsvaka mapepa iwaya anoseenzesiwa akada kuita soZimuseki iwoya kuuya nawo kuti mapepa enyu ezvamakanyoresa aya kudidi zvese pari manyepo ega ega kunoaendesewa kudaro dzimhosva. Rekai tione kuti iwo mutsepwedo wakadari uyu unosvika papi pamutongo. Tinoramba takandoringa hedu. Kuno mumwewo kare muZimbabwe anonzi Tatenda Chiyangwa kwai papapa agonzi mudare muSouth Africa kana uda kubuditsiwa mudare bhadhara zviuru 50,000 rands pachirungu. Kana kuti ogara mujere, kugara mujere makore 5 akafungidzira kuti angwara paakabatiwa unzi aribe mapepa akada kupa mapurisa paakada kuvapa marandi 50 wakabva wati mari tatora asi taakunyudza iwewe uda kuita zvomutsepwede isina basa. Ndipo unotoona kuti pakanyangariwa dzinenge dzasimuka ipapo idi. Rekai tione kuti achaita sei nokutoti aakutogara mujere makore 5 kunze kwokuti ainayo mari yacho obva abhadhara mari asi mari yacho izhinji chaiyo mari inototenga kamotika kaHonda Fit kokudhara kayaka kanotokwana pamari yacho. Kunorekai tizvione izvozvo. Bhangi ronyika kwairaramba rikati gwibati kudaba izvozvo kuterekera zvamuri kureketazvo zvokuti tichinje tibise maZiG. Kwaiwaramba wakabatira paZiG wakomana. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Tinenge tiri kunyepai zvinenge zvichiitika uko. Kambani yoHuawei yagonyorana pasi nokambani yoGrid Africa kuti kambani yoGrid Africa iwane magetsi anoita 42 omamiliyoni omawati anobikirwa nozuva okuendesa kumigodhi yakasiyana siyana munyika yeZimbabwe. Tikuti makorokoto nyasi kwahwadza wamwe ipapa kuchiburika kuti chikwata choDynamos Dimbare kwai wanochitambira waramba kuenda kufunzira kutamba wakati aiwa batipe mari dzedu wakomana. Apa heno kuti ndokochingani wachindoita zvibodzizvo unobva waona kuti idio zvinhu zvacho zvakaita kunyangariwa chaiko. Uku hokiriketi kwaIzimbabwe ndoyahwina panyika dzengeitamba nadzo dzese. Aiwa ati warwira manja wakomana wakwedu. Rekai tione kuti wachasvika papi wakadando. Toringadzirikitika pasi rese muSouth Africa kwaizvezvi hurumende ikweyo iri kutoferefeta kuti mupfana akaburika muchena achiti inini ndikusenza kuhondoyo kuwaIsraeri akambomira sei mbani nekutoti kwai hurumende yavo iri kuzvidaba izvozvo. Rekai tirambe takazviringa. Kuno mapurisa 3 akasungiwa achinzi agobira munhu mari inoita zviuru 180,000 rands pachirungu nokuti wanga wamumisa wakatanda kumufurufusha kusvikira wamutorera mari. Rekai tizviringe izvo. Iyo hondo yoIsraeri yakutokonzeresa muSouth Africa nokutoti bato roDA rinopembera kufadzana noIsraeri. Apawo bato roANC riri kuramba zvoIsraeri. Hurumende yomuSouth Africa inoramba zvoIsraeri. Ndipo unotoona kuti kuhwandirana kwega kuhwandirana kuita zvaMorgan Tsvangirai naMugabe chaizvo ndozviripo ipapa. Rekai tirambe hedu takaisa dziso tinenge tiri kunyepai kuti zviri kutekaira anhu papimo.
Wamwe wakabva kuEthiopia warimo kunzvimbo yosekunda muSouth Africa wagotoendesa zvinhu zvokuseenzesa nochikafu kuchikorocho kitwara iko kusekunda kouku paiti kubatsira wapwere wari kunyora bvunzo nokuti wakugarira pachikoro kuti zviite zviri nani wakone kunhadzirira kunyorako. Idi waitatu zvino wari kuzama kudzimura mwoto nokutoti dzimwe nzvimbo ivo vanotengesa wese ivavo chirudziwa wari kuvhiringiwa chaizvo nonyaya yekuti wapwere wazhinji novamwe vanhu wari kuhwara vakatenga zvokudya ikweyo. Heno mabuja rekai tirambe takazviringa kuti zvinenge zvichienda nopapi chaipo, asi pakanyangaritsapo. KuMozambiki Daniel Chapo nobato raChero Frelimo kwaiwa hwinhano zvikamu 40 kubva muzana. Uku Mondlane aita 20 kubva muzana, 20%. Tikuti makorokoto rekai tione kuti wanoperera papi. Kunyangwe zvinhu zvakabuditsiwa kuti zviri bekuita zvinhu pokare nozvimwe zviripo izvo zvokutoti vanhu vaZANU-PF vaienda kovhota zviri pachena iwo wasingagari ikweyo wasiri wanhu ikweyo. Heno mabuja kuti zvinombomira sei. Kaitirambe takaparinga. Wamwe vanhu vari kundofarira kuti idi wabi edu wokuMozambiki watoono mutungamiri wenyika wechishanu. Isu wedu akatozita kubisiwa achitandanisiwa nemazoja ache. Ndipo unotoona kuti haidi nayawe kusiyana kwezvinhu. Asi rekai takazviringa kuti zvinoperera apapi. Mambo Muswati kwaaikuenda kwaagweita kuEurope kwaakagwara shamari inoita mamiriyoni 10 omari yokuAmerica. Wakomana kuita kupfatsura kamu paribe waidi wabi edu zvawo. Rekai tizvione kuti pawachazobuditsiwa pachigaro ipapo zvinenge zvimbotekaira sei, zvichaperera papi. KuNigeria kwaidare remakurukota nevanhu vanosvika 45 rachinjiwa naiye mutungamiri wenyika Bola Tinubu. Heno kuti nhubu dzacho dzaabuditsa dzanga dzanyanya chinyei, tichakunyepai kana paino zvimwe zvinenge zvanyatsaburika ipapo. Nyika yoQatar, kambani yavo yondege yoQatar Airways paipapa yagoti ichada pakuenda nondege dzayo kuIran, kuIraki nokuLebanon nonyaya yekuti wari kuhwisana naivo waIsraeri. Ndipo unotoona kuti vanoti maMuslim wokuQatar awawa panenge pano kunyeperana apa, panongo pano kuhwandirana. Rekai tizvione kuti zvinoperera papi. Tinenge tichindokunyepai kana pano zvikuru zvaitika ikweyo. Tiri papo zvedu mabuja, rekai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.